yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Auxillia TV. Right, no time to waste. Pane nyaya yemukadzi mumwe akabuda achitaura kuti zvoni akaseva vanhu vakati wandei. The Good Samaritan First Lady vati vari kuda kumuona kuti vange vachimusanganisa $4,000 ndo nyaya iri panapa. In fact mari yatobuda zvikanzi zvinhu zvawakaita izvo uchibatsira vanhu mukaribha mukaomo uri munhu wechikadzi aiwa zvivindi zvako izvi kaizvi mahwani chaiwo saka ndo mamiriro akaita zvinhu. But I understand kuti maZimbabweans akawanda asikufara manje nenyaya yesituation. I don't know why Zimbabweans are not happy with this gesture yaitwa na amai Mnangagwa ye $4,000. I understand kuti kune nyaya dzema controversies akawanda kuti vanhu vari kuzopuwa $100 pari kunzoni futi hurumende yeZANU-PF pane vari kunzi vakaenda nechihelicopter kuti vanoona kuti zvanga zviri kuitika ikoko vakatswanya miliyoni nyaya dziri kungotenderera panyaya yekaribha iyoyo. Iko zvinezvi zvakomana tazoshungurudzwa nenyaya idzodzidzi. But let me quickly go mu comment section. Right, pari kunzi zvoni comic elder was given a raptor worth 250,000 for making the president and commander of defense forces laugh. Yes, anzaiwa zvine laki awona musadaro saka anzi wangosekesa mukuru wobva watopuwa raptor nemari yekutenga imba. Why vasiri kuriwadhaochi vanhu zvinenge zvinobatika. They were supposed to be rewarded by the state with life-changing things for their bravery. Ndo zvimwe zviri kutaurwawo panapo kuti mari iyoyo yavabuditsa ishoma. Yes, I understand zvangu kuti kana mari iyi ichinge yangobudawo muhomwe wema-first lady zvaiva zvongoti ndingoda kungosumudzirawo madzimai andiona hangu chakanyanya kushatawo zvangu kana iye angobuditsawo zvemuhomwe make isina chekuzoita nekuti state yazodai kana nevamwe vanhu vechidzimai ndo vanoti vachitaura maheroes aya vekuti vanomuka everyday. So ana mai vanotengesa musika vachirera vana, ana baba vacho vachitadza kuchengeta vana, mwana tuchengeta ndo type yemagamba echikadzi vatinoti vanofanira kuita se kuwana reward. But on this matter aiwa rega tidzike necomment section tinzi kuti zviri kumira sei. At least she has been recognized by one of her own. Might look small compared to her heroics, but it's the thought that counts, especially $4,000 is appreciated. Ndo imwe shoko riri kubuda riri kutaurwa panapa. Mwari kuti there were two white men who had no reason to be involved in the rescue but went out of their own way to rescue the survivors. Don't they also deserve rewards or an official acknowledgement from the first lady, or their efforts don't count? Mumwe ari kubvunzira vamwe atizive kuti zvichange zvakamira sei kune vava vacho, but vanhu vazhinji vamwe vari kuratidza kufara vakati she deserves it even more than that. Well done pane zvaitwa izvozvo. These women deserves a house. We salute her. Ndo rimwe shoko riri panapa. 4K or 5K from those governing makes sense. She tried her best to save souls. Ndo rimwe riri kufamba shoko panapa zvikanzi aiwa ngaisvikewo yakakwana mari iyo. Please, someone might take advantage that women is humble. Ndo rimwe shoko ririmo mustreet nebasa kumadivers ikoko mukariba. One female has the capacity kana tikada hedu kumira pachokwadi. Ndo rimwe riri kutaurwa panapa kuti aiwa munofanira kumitirawo something chimwe chinotibatikei. But ngatingotendai zvaapiwa zvacho. Ivo pachawo moyo amai ava vaisa vaisatarisira reward kubva chero kunani, but chavaida kupa vanhu upenyu. Yes, that's true. Munhu anoita zvinhu zvese chakanaka kana kuti kubatsira mumwe munhu haatarisiri kuti ndingazowana kupuwa mari. Ichokwadi ichochecho. Well done matendwa, rambai makadaro nekungopa ndo zvimwe zvinhu zviri kuzotaurwa navanhu vakasiyana siyana. Muri yeZimbabwe ndinoda kutendai nekubatikira pachivhitivhiti ko nyaya dzacho maupdates kadzidunyanya kurebesa kungozivisana zvinhu zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. Ndo nyaya yemamiriro yakaita mudzimai uya wekubuda achibatsira vanhu vakati wandei achinoswima achinodai apuwa reward kamubayiro kunzi zvamakaita izvi makagona chose kubatsira vanhu, kuseva upenyu, kutora vanhu varamba vari vapenyu. Saka zvakanzi $4,000 namai Mnangagwa. Handizivi kuti munotiwo kudini nyaya iyoyi muri yeZimbabwe. Nichangu chete kungoya nokuudza izvo zvinenge zvichiitika zvamunozoitawo ndesingazizivi kuti muchazoita sei. Bye bye.